Panguva ino vanhu vakagumbuka zvazvinyasobuda pachena, patoona kuti aiwa vanhu vekuzwa aiwa nethe-intel unit yavo panapa voya vataura mashoko vachiproduce video yataona kuti aiwa yanga ichiinsista attacks aiwa kune the most popular supporter wageneral wagomunana Gomwe. Panguva ino tinoona kuti aiwa vanhu vaya vakagumbuka, vanhu vachiti aiwa general varitori nani, isusu takuda kuti vakomana ve regime varove pasi. Sana pina mashoko abuda nyorwa panapa kuti subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa paende kupoza muposta this video ramuri kuona iro abuda nyorwa chiti these guys are team 2030 from Budiriro South in Harare. They are challenging Comrade Godwin Gomwe, who is known with unwavering support for General Chiwenga come 2028. Domashoko abuda chitoko panapa tuna vanhu voya vachitukana navo vakoma ivavava nemashoko atingaiti titaure panapa vachiti aiwa ngavaende vanogeza, they look like they need a scrub nezvimwe zvatisingakwanisi kuverenga panapa. Vanoendera mberi vachiti ukatonga chasara kufa, that's a normality of life. 2028 murambwi vanosuduruka unless vachida hondo. Vanobuda nyora chiti by Friday vese vanenge vaonekwa naOkaras. Vanobuda nyora chiti someone said vamugabe vachatonga vari pauche. Vanobuda nyora chiti Budiriro 2 pamaflats apo oseka kuna vanhu with the ruling party zano uko hunzai ipopo anozviziva. Ndo some of the comments atiri kuona aiwa ari kubva kuvanhu rinoti aiwa vanhu vakabhipa vakagumbuka vachinzwa kuti aiwa these guys ndo vari kuuya panapa vachichallenja aiwa vana Comrade Gomwe vanoonekwa kunzi aiwa they are supporters vageneral, vachivaudza vachiti aiwa these guys aiwa vanofanira kutosilencewa just because havatozivi. Dai vainyasotozva chokwadi vangadai vachinja zvavari kuita izvi. Mashoko ari kudaitwa panapa navanhu vachiti aiwa kana munhu achinge apinda on top chasara kubva and now ndozvavamirira vachiti aiwa 2028 according to the constitution aiwa negentleman's agreement yavakaita aiwa the leader must step down. Tidze mafungiro enyu mutondei pamusoro pechitiko ichi. Penya comment section medu tidze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.